President Emmerson Mnangagwa vari kunzi vadonata 150 mablankets kumahospitals nedzimwe nzvimbo. Panapa nyaya yandiri kusangana nayo pari kunzi President Mnangagwa has donated 150 blankets to 3 health institutions in Makonde, Mashonaland West Province as the winter season officially arrives and the temperatures continue to decrease. On his behalf, Jennifer Mhlanga, the Deputy Minister of Women's Affairs, Small and Medium Enterprises and Community Development, delivered 50 blankets to Makonde Christian Hospital in Mangura. The Church of Christ operates the 120-bed Makonde Christian Hospital, which serves more than 19,000 patients. The blankets were also donated to St. Rapids and Chinhoyi Province via Herald Zimbabwe. Ndo nyaya iri kuitika, ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuitika munyika yenyu yeZimbabwe, kuti president vakumboita vachidonatawo, president wenyu akumboita achidonatawo magumbezi kune mamwe mahospitals. Amen. Musazoti handaukuudzai, ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuitika munyika yenyu.